Clever taruinga chaitezvi ndiwe Yes. Perpetua makoni ndimi kana titara muno mutara mchi makasimudza izvi kuti wese arusero rwanzo anozoti anozotsangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti huya tikurukure zviri kunetsa mumusha nemou dzako pane mari dare zvaitwa utarezvo ndicleva taruinga chaitezvi achitara naperpetua makoni ni mudani Tawapinzwe taruinga Pamusoro wemadzishe. ngoti pamusoro emambo chete muno Pamusoro wemambo. Mauya ndakaunza mudare. Nauye mwana wangu akapfuura nenzira dzekuzviuraya. Mushure kupfuura achizviuraya. ndani mwana wacho Mildred. okay Achizviuraya. Nhumbi dzake dzakagoyewa asati asvika mumusha ari kuno kwaRusape kuno. Ndo nyaya yandakaisa mudare. Ndikaisa nyaya kudare ndinzwisise kuti zviriko here kuti nhumbi dzemunhu asati aradzikwa ari chiri munzira kubva postmortem yaitwa kuno dzinotenderwa here kugoyewa. Ndo nyaya yandakaisa mudare iyo. izvo zviri kutaurwa hanzi makagowa nhumbi dzemwana wangu akazviuraya. Asati asvika kumusha. kumusha kwaifanira kuenda nekupi kumusha kwaifanira kuenda nekumildred Mildred muno maRusape kudohwa. kudohwa pamusoro emambo makoni nevadare vese vari muno. Nyaya iri kutaurwa nhasi inyaya yakaenda kwaChief Kadzunge ikapera ndikabhadhariswa. Handizivi kuti kunoku ndo zvataurira here. Ndakatobhadhariswa naChief Kadzunge zvese Ishe Kadzunge. Okay, takakura zvisiku saka Ishe Kadzunge tikatoenda nawo ende ari kutaura yasi chaitezvi ihanzvadzi yemuroora wangu ane mwana akafa. Handizivi kuti akamirira sani. Anonzi Mudhani, mwana wehanzvadzi yangu. Makasimudza boko. Ndinoda kuti ataura uyu akamirira sekuru wangu. Sekuru wangu hawapo. Ipapo ndaita sei ndatenda mama. Hanzi nyaya yakambotongwa. Yakatotongwa ikapera. Pakaita chiripiso chakaripwa awa nditete wangu awa. Ndibaba wangu. Saka nyaya yakatotongwa, tete wangu wakaita sei? Wakaripa. Ini ndini muridzi wemusha. Kana ndakutaura ndakaita chikadziko chakaitika chekuti ini ndiri kuiga mwana wangu unenge uri busy, unenge uri kumakuwa, unenge uri kupi kuti mwana wako aradzikwe. Wozonzwa unzi nhumbi dzemwana wako dzauda kukanda dzagoyewa. Zvirunzi hanzi makatoenda kwaKadzunge ikatongwa. Ndosaka ndikuti takazonoti chikadziko chakaitika ichi chakazonodendesa ndapedza basa rese iri. Handi muri kundoona ndiri mwana mudiki. Pamusoro wemambo. Amira. Ini ndini muridzi wemusha. Ndini ndinogara pamba. Tete ava pawakauya pamba hawandaonedza kuti dambudziko chii.
vakangosvikira kumba kwangu nenhumbi dzemunhu. Pawakasvika wakabva wagowa nhumbi dziya ini ndakatodzibata ndakadzimirira ndiri kumakuwa. Ini ndini muridzi wechinyi wemusha. Ndakatozonzwa ndapedza kuiga mwana wangu kuti nhumbi dzawa isa umu ishoma, pane dzimwe dzatakurwa. Handi kune mbozha nhare iriko mazuwano. Pandafona ava ndo baba waripo, asi ndoti Mukwasha. Ani mazvinzwa Mukwasha kwaakabva chaakafambira akangoya bva agowa nhumbi. Ini chikadziko ichi ni semuridzi wemusha ndakadaidza zviko ndikati wese wemusha uyai timbonzwa kuti chii chaita kuti uyu. Ndakatodaidzira riri shoko ivo vango varipo. Kadza uchoko uyai mese ana mudhani isitirana chirandu titaurirane kuti chii chambozoita kudaro. Ndiri kufamba nechinyi nenyaya. Pandakadaidzira iri shoko pandakazonosvika kumba hapana andakaona. Ndakatozonzwa kunzi tete wagowa nhumbi, wawakagowa nawo mutumbi wangu wari munzira, mai wangu wanga wasipo, ndowari kunzi wakamiririra. Mai wangu wakatoziva wachindibata nemhosva kuti magowa nhumbi sei ini ndisipo. Kogumbeze rangu riripo. Ini ndaisazviziva kuti ndo zvaita sei, ndo zvaitika. Pandakada kutsvaga kuti ndo zvaitika, ndakabva panguva idzodzo semuridzi wemusha handidataura ndikati ndini muridzi wemusha. Ndakabva ndabata runhare, tete magowa sei nhumbi, ndikati ndichaya nadzo kupera kwemwedzi. Ndikati ipapapa handichagoni. Ini sekudzidziswa kwandakaitwa nababa wangu handina kuudzwa izvi. Ndakanzi kana munhu afamba nenzira izvi paradzai nhumbi mobva makanda zvese ipapo. Ende ndo zvandaedza kuita sei. Asi pandakanobva kumakuwa ndakatonzwa ini ndadaidzira shoko rekuti mirai mese ana mudhani anani, ndichitosakazira kuti ava ndo tete ndo baba. Baba waita sei wasara, asi ndoti ndiye Mukwasha. Mukwasha akasongosvika akandimhoresa, hana kuombera kana kundiudza kuti dambudziko chinyi, pari kuda godzi panhamo, panoda hupfu, panoda chinyi zvekushandisa. Hana kundibvunza. Paakagona kunosvika akakonosvika, paakasvika ndo pakaparadzwa chinyi nhumbi. Ini pandati ndakazozvinzwa ndapedza gozi hati kune muchimhanyisana nekuti kumhanyiswa kauku nekuti uyo aradzikwe aenda uku. Ndakatozozwa chinzi nhumbi dzaparadzwa. Pandakasvika kumusha nchibva kumakuwa ndo kwandanga ndiri. Asi pandakamhoresana navo hawana kundiudza kuti chii chaitika, wakandipfuura. Hawana kuzondibvunza kuti mwana ndibaba ka. Hawana kundiudza kuti mwanangu chii chaitika, chii matambudziko aitika, chii chaitika. Hawana kundibvunza. Wakangosvika wabva wagowa nhumbi. Ende pawakasvika ndo pakagoyewa chii, ndo patakazoenda kuna mambo, ndo pawakazoti ndakagoverwa. Ini ndakatogoverwawo. Manzwa vawabhadhariswa zvawakabhadhariswa kwani kwaishe. Handiri kunzwa wakabvuma nyaya kwani vawabhadhariswa, asi wangova kuti ndakagoverwa. Akatobhata kuti zvakangoenda kuna ishe. Kuna ishe bhozi iwo wangova kutsanangudzi ndakagoverwa nevanhu vakauya. Vawanzi kwaishe mukagoverwa, iwo ungagoverwa nemunhu angobva angobuda muizvi zvaakutonga nyaya yedu here. Ndo pandinoda kumbobvunza kuti madzimambo ndiri kutonga nyaya. Jelasi mudada. Handikunzwa nyaya ndiri kutaura kuti abva padhoo apa angatonge nyaya iri muno mwere. Aiwa, nyaya yajeka. Yajeka ka.
Saka ndongomira kutaura. Ndamira kutaura. Imimi chamakasvika muchigoyera mbasha chii muchimhanya kugoyera mbasha chii chikonzero pamwe nechikonzero mambo ndoda kutaura chokwadi changu kana dai ndikanenererwa sei asi chinhu chechokwadi ini ndakasvika vakomana avo vari vairi vanga vari panzi mandiona kuti nechimba yandofamba nayo pasi chaipo it's a problem nzekonge ndirumba kwangu ndinyatsozvigadza zvakanaka asi ndakavati pindai mumba ndikapinda mumba memuroora wangu mai wemufi ivo havana kuzouya uye achibva mheno kwaaibva iyeyo akutaura munomatidaro muno akabva ndikamuti nhai vakomana uyai chikanzi tete muri kuzviona kuti ndiri bhisi ndakanyarara pakaita wanhu wakataura wanhu ivavo vakatoripiswa kwaishe kadzungu wakati wandei umwe wacho ndisara pavana akamisikidzwa nevekumusha kwemuroora wangu paakashaya zvatiri kuti mubvunzo hamusati maupindura aiwa ndikuda kuti ndikutaurirei nhoroondo yataurwa kuti makagowa mbatya ndo zvatiri kuti chinangwa chenyu chekugowa mbatya munhu asati arara munhu asati aradzikwa munhu asati ende mbatya dzemunhu azvisungirira munoziziva imi muchiungwe muri muungwe kaii kuti munhu azvisungirira mbatya dzacho dzinosungwa dzovigwa nechii kuita kuti mamhepo asaramba achitenderera zvese izvozvo imi mosvika mogowa ndo zvati kuti chinangwa chenyu chachiri chei ndakaa ndisina chinangwa bogosaya chinangwa sei imi sekukura kwamaita harusi rufu rwekutanga tichiona kukura kwamaita uko maunofamba nemudodzo kuratidza kuti machembero nhumbi dzinogowa sei pachungwa ina handina kugowa mbatya mambo pane wanhu wandakapinda wakanditi tete mbatya hadzingapatsanurwi muri kukicheni kwamuri uyai mpinde mune mbatya dzemwana imi mobvuma manje imi zvaika imi mobvuma kuti mbatya dzigoyo matodaidzwa kuti pari kutoda kutogoyiwa imi mobvuma magara zvakanaka ivo zvakanzi pindai mumba muri kuda kuunganidzwa mbatya dzemwana wenyu ndapinda imomo it was a problem kuti ndikwane pane mukadzi akatozondibata ruoko kuti ndipinde pane stepe hombe ndikasvika matowo nevanhu vakanga varipo wakadzi vanosanganisira vandati uya sara pavana iyeyo saraka handicharisiva akabva akati tete batai hembe 1 pahembe dzemwana wenyu muise paruda kuunganidzwa hemba ndakatora hembe ndikaisa ndikadzokera kugara pasi ndagara pasi wakaita wachitora vamwe vachibvunza anonzi mayaya mawivi brazilian wifi ikashayikwa wakati imimi tete munofanira kuchiurira wedhi yangu dai vanga vari muno ndakati idzi imbatya dzemunhu hazviuraya zvikanzi chiurirai tete ndikati ndogochiurira sei chekutanga ina handipfekedzani nemwana ane miri mudiki chechipiri imbatya dzemunhu adini afa nekuzviuraya ini kwakuchinzi aiwa chiurirai ina handina kubata ndirori bhegi ramuri kuona izvi mbatya dzakaiswa umu dzakaiswa nemaoko evanhu iwawo mwana musikana wemufi idzo dziri mubhegi ndo dzamakapuwa dziri kusanganisira nedzandakasungwa ndo dzamakapuwa here dzirimo dzamakapuwa tiri kudii muri kuchiurira kuchiurira kuita sei wandipa hembe dzi ndaisa kuita sei handizvizive
asi hazvo mambo dare ramuri kunditongesa iri rakapfuura ndakaribhata. Aiwa nai chikobva kuti ndakakanganisa kwete kukanganisa ndakakanganisa kana kwakadzunga inzwa izve nekuti mutori nehembe dzemufi akazviuraya dzamutori nadzo mubhegi dzamakapuwa mukatoenda nadzo ndikaenda kwakadzungi aiwa wakati kwete sikaemende nadzo kwamakuru. amai meani kutaurire kwamutaura ndekwaishe ishe kadzungi mambo awo vane madzisi akafanaiwa 58 vari pasi pavo. Saka kana nyaya yabva kwaishe yamuno zvekwaishe kanganwai takutotaura zvemuno ndizvayauya kuno because ava vari kuramba kutongwa kwakaitwa nakadzunge vari kutaura kuti kadzunge akatopuhwawo sandizvere akatopuhwawo futi zvemufiye sandizvere zvamuri kutaura ndo zvavataura ndichinzwa dzasiva vakaona kuti hapana chiri kutongwa kana kadzunge wacho akatopuhwawo zvemufi futi akatonyangadza zvokuti akatoti auye futi mudare muno shekadzunge vakanyora tsamba iripo pagaro samanisira ari kutotsanangura kuti ina handina kunge ndakajekerwa nazvo, saka ndaita mutete paenda kuudza mberi kwamuri mambo nyaya iyo kuti munyatsoinzwisisa inoratidza kuti ine kakukumana mukati. Ndo tsamba yake akanyora iri apo akatacha kuti uye kuno mberi kwamuri ndatenda ndo pananga ndichada kusvika pangaro zvese izvi zvaitwa izvi hunge pakakanganiswa chii chiri kunetsa iye zvinhu izvi chikunetsa ndimbotaura ini chinondinetsa ndechekuti inini imba yangu ndine mukoma wangu akazvipfuudza nenzira iyoyi, hanzvadzi yangu yazvipfuudza nenzira iyoyi, sekuru wangu ari kupopota vanova gushungwa wanga wari kutaura kwanzi gushungwa iwawo kuti sei nzira iyi, sei muri kungoshandisa bhozi ini baba wangu wanga wane barika iri kunowa kwamai guru nowa kwamaini isiwo kwamainini tapera vanhu wairi vari kufamba nenzira iyoyi zvoti pandakaisa musikana uyu ndakaisa futi mumwe mukomana nenzira iyoyi. Saka zviri kunzi pamakagowa nhumbi idzi chindipaiwo jeri rangu, saka ndakuda kuti sekuru wangu kuti chindiripa iwe imi pamakagowa nhumbi idzi. Inini handi muri kundiona ndiri mwana mudiki, asi ndini baba wemusha, ndini ndiri pamusha, saka ini ndiri kunangana nezvese zvipi izvi. Handi muri kunzwa madzimambo zvandiri kutaura, handi muri kuona ndiri mudiki, asi ndini baba wemusha anogara pamba, ndaremerwa. Ndiri kutotya uyo atori mufana kwaye ndiri kutotya uyo ndototera pane uyo akaenda inini. Kutotya hana yangu kutorowa izvezvi, saka tayakuno kuti mutibatsire. Pakaachangamira ndikuona kuti maonero angu panyaya iyi ndikuona sekunge wamwe wacho wese wari kutaurwa wane ruoko rwakapinda pambasha idzi. Ndaiona kuti wakadaidzwa wese semhuri naishe wacho wese waripo, nyaya yekumapeto kwayoda kuenda kuseri kwechuru, nekuti nhumbi dzemufiye dzaisafanira kunge dziri kutenderera nenzira iyoyi, dzaifanira kunge dzakapaiswa pamwe chete nemuridzi wadzo wachiri kufamba nadzo mumaoko. Saka dare iri ndinoona kuti rinoda kupedziswa raenda kuseri kwechuru changamire. Indoti makakwana here kuti muende kuseri kwechuru? Pamusoro ichangamire makakwana here toda kuti takakwana. Saka ngaende kuseri kwechuru, ngaende kuna tatenda chani. ndoda kumbobvunzawo zvangu. Mukomana ari kutaurwa kunzi akazvipfura, ndakandatorowa tochiti iwo sekuru, wakamirira sekuru,
wakanga waripo, baba wemukomana wakanga waripo, mai wemukomana wakanga waripo. Ivo sekuru pakaitika izvi zvekuzviuraya, wakambobvunzawo here mukwasha wangu anove hanzvadzi yangu, mukwasha wavo anove hanzvadzi yangu, kuti kochiitiko ichichi? Ndo zvacho imi kana mosvika manje mogowa mbatya, motofamba nembatya dzemufi, munoziva imimi kuti munhu afa. Chiwanhu chedu chinotaura kuti munhu anovigwa nembatya dzake kuita kuti mweya uyu usapfuke futi kune chiwabhenyu. Hamuzvizivi here? Handi kuseri kwechuru kwazvo, handitorina kana nharo. Katenda. Asati apedza nyaya tiri pakati kana kutanga. Saka ndofamba hangu nembatya dzangu. Endai nazo. Handiri pakazotora here. Kurashwa kwamaita mungagoye mbatya dzemufi muchibvuma kupuhwa mbatya yemufi here.